presha yacho yandowandira ndoita sei manya. Zvandomomotera pamuri wawaita bati mba macho upfu wapera futi. Ndobaita sei baba, mafuta futi hanzi apera, manje muri wacho unodyiwa nei baba? Ini presha yacho yandowandira unonzwa kudoita give up chaiko chaiko. Ndobaita sei? Handina kana plani chaiko. Ini zvandowandira ini. Ndobaita sei bana? Upenyu ngahusadai so. Ndopinda mubato. Goi pano. Yes mother. Ko makadiko. Yebo makadi. Ya. Pakadi pano zvapo asi. No pano vari right. Aiwa totenda mwana. Achimbowedza kubata garden apa. Zvinhu zvacho hazvina kumira mushe. Totenda Mwari pazvese. Ini ndoitwawo mai olu. All right. Ndinofamba ndichiparidza vhangeri. Saka nhasi imwe yamushana yangu nditi pinda mboparidzirawo vanhu apa nezveshoko raMwari. All right. Saka shoko raMwari randoda kuparidzira riri kubva kuna Matthew chapter 11 verse 28. Ndine nguva here kuteerera madzi. Aiwa, ndinokumbira zvangu mhanzvadzi, handitore nguva yakareba. Zvinhu zvacho toda kumbotomhanya toona kuti tingadini. Ndozvinzwisisa, ndosaka ndati ndokumbira 5 minutes chete. Taurai zvenyu mama. Ewe, maita basa mhanzvadzi, maita basa. Iri kubva kuna Matthew chapter 11 verse 28. Inoti uyai kwandiri mese makaremerwa ndigokupai zororo. All right. Hapana chasingakwanise kuita, hapana zvavasingaziva, hapana chinhu chamungati ichi havakwanise kukutakudzai, kukuzorodzai, vanokwanisa kuzvitakura zvese. Ndo zvakaipira kuparidzirwa nemunhu wechidzimai. Auna Pauro akatombozvitaura kuti munhu wechidzimai nokuti hamumbozvinzwisise madzimai zvatinenge tichisangana nazvo nechirume. Ndozvinzwisisa hanzvadzi. Upenyu hwakaoma madha. Ndozvinzwisisa hanzvadzi. Nekuti unotoramba uchioma kana musati mauya kwaari Jesu. Ndosaka akati uyai kwandiri imi makaremerwa. Handiti zvezvi muri kutaura kuti zvinhu zvakaoma. Zvii zvakakuomerai? Handiti zviri kukuremerai nekuoma kwazvakaita? Renti dziri kukuremerai, chekudya chikukuremerai, zvese zviri kukuremerai. Ndosaka ati chiuyai kwandiri imi makatakura makaremerwa ndigokuzorodzai, ndikuturei mutoro. Ndosaka ari kudaro Ishe Jesu kuti uyai ndikuture. Imi dai kuri kuti munhu ari kuti uyai ndikuture zvamakatakura, matomhanya muchienda ikoko. Madha muona ndikuseka wadaisoka. Dai maiziva mitoro imwe yatakataura kana Jesu chaanogona kuremerwa. Kana Ishe Jesu havana chinovaremera. Papa nemumwe murume anga arimo mushoko raMwari wavakasangana naye anga akatakura 6,000 madhimoni. Kusvika amupusha kumubvisa kwaaigara, kanotanga kumugarisa kumakuva achizvicheka achichema achidii, akatakura madhimoni wawo zuva nezuva. Ishe Jesu vakauya vakamuturura mutoro wakanga akatakura, achibva asara asisina. Akazobva ipapo akaenda kunoudza vanhu vakawanda zvaangaitirwa, nekuti vanzi vakamuona akagara, akanga ine mweya yetsvina, vakamuona akagara calmly, zvanga zvakamuremera zvavo. Saka kana musati mauya kwaari Ishe Jesu, zvinokuremerai zvinokuwandirai, ende zvinozopedzisa zvakuremerai kusvika murufu, nenyaya yekuti shoko raMwari rinotidza kuti Satani akauya kuzoparadza nekuuraya, asi iye akauya kuzotipa upenyu. Aiwa, muri venhema papa, asi zvinhu zvacho madha. Zviri izi kutaura kudai, asi ndikunyeverei. Ndizvozvo ndozvakafanana. Kwakanga kunyatsoita give up chaiko kuti aiwa zvaramba izvi. Zvese zvaramba madha. Nekuti Jesu haana zvinomuremera. Izvezvi ndiri kutozvifunga ndakagara zvangu mugadheni. Muri uri kuita zvakanaka asi upfu wapera. Maona manje wapedza kugadzisa apa kukoponja, uchipedza kusota ikoko kuchifawo kuchi hanzvadzi. Chamuri kuda usiku. Chamuri kuda ise mari. Chamuri kuda munhu anokutakurirai mutoro wamina. Nekuti varipo vanhu vane mari dzakawanda asi vachingori nemutoro.
vari kuvanhu vane mota dzakawanda nedzimba nezvekudya zvese zvavanoda, asi vachiri vakatakura mutoro. Wamuri kuda ndiJesu anokutakurai mutoro wenyu, uri kukuremerai, okupai wake usingareme, uri laiti, unogara unokupai mufaro kana makautakura. Hanzvadzi, ndozivisisa kuti zvakawanda zvamuri kuti muri kuchema nazvo, asi ndoda kuti mumboita make that decision yekuti inini ndinoda hangu kuti Jesu ndiuye kwamuri munditakurire mutoro wangu uri kundiremera. Shoko raMwari rinoti kune mukadzi anga aremerwa for 12 years, akaremerwa nechirwere chairwara nacho. Zuva nezuva anzi mari yake yese yakapera, achitiraya kuturura mutoro. Ndozvandikukudzai kuti mari haiturure mutoro. Jesu chete ndiye akanokwanisa kuturura mutoro. Akatururwa mutoro wake wanga akatakura naJesu, achibva atove free. Ende kana Jesu achikutururai mutoro wamakatakura, hazvitore makore, hazvitore mazuva, hazvitore mwedzi, zvinongotora zuva. Ipapo anotora mutoro wenyu achiutururai, muchitanga kuve free. Aiwa, ndiri kupanzwa pakanaka madha. Ndofunga tikamboedzawo zvekunamata maybe Mwari vangatinzwe tanzwa. Aiwa, hakuna chikufamba zvinhu zvese. Zvinotomboda kunamata chaiko nokuti wakaremerwa. Ndizvozvo zvinenge zvakakuremerai. Shoko raMwari rinoti futi anzi by strength shall no man prevail. Nyange ukazviti ndakasimba ndine mhasuru ndinotakura mutoro, ndakasimba homwe yangu yakasimba, mutoro weikonomi iri kumeuta ndinogona kuutakura, by strength shall no man prevail. Zvinotongoda iye ega samasimba ose kuti akubatsire kutakura mutoro, ausumudze, aubvise pamapendekete enyu kuti mukwanise kuve muri free. Nekuti shoko ravo Mwari rinobva rati the blessing of the Lord it maketh rich and it addeth no sorrow. Aiwa, ndiri kupanzwa. Dai matombosiya manamata nekuti pamba panaumira muchipanda. Aiwa, ndinokunamatirai hanzvadzi, nekuti Mwari ndiMwari vanoziva. Asi ndoda kuti ndichikunamatirai mungonamata mumwoyo menyu, mungonamata muchigamuchira Jesu, muchimuti chiuyai Mwari ndamhanyira kwamuri ndibatsire kutakura mutoro wangu. Regai ndikunamatirei. Amen. Ndinonamata nezita raJesu.